baba vake ndo vaigara kuHighfields manje ana isoni vatsvuku so ndo vaita rasta fanike siwa vaimbouya muna zata kana muna 9 vakabata tsvimbo souka ndo baba Bob Marley manje handiti ka nokuti unoziva handitupeza papa nakura kurerwa papa nekamwe kamukadzi kaigara pamajakaranda kainga nebvudzi rako soukai ndo amai vaBob Marley ese yes, no woman no cry. Do yandaita hapana mukadzi hapana kuchema. Unoza yakazotranslate ndo mwandifobi. Unoza zvanechiti hapana mukadzi hapana kuchema. Ukafa uri bachura. Nekunge wafirwa nemukadzi. Iwe osara uri murume. Unoza kana uchienda kubasa. Ini ndakafirwa nawo. Tine tuwana twakaita sekuti. Unoza tinopedzira mumwawo twatorwa nehama nokuti iwe unoswera kubasa kuti vaswere vabike sadza vadaita so havagona wazona mani saka panoramba pane kuchema pokuti mwe mwana ari uku saka kana usina mukadzi zvaperera ipapo wazona no woman no cry. Because I remember when we used to sit in the government yard, Mam Jiti Moya. Kajoji wakazi akanobonwa musombo vudi. Akakakunwa paye. Aiwa, kashotgun ya. Kakari kamsoja vudi. Wakazi wakazi. Ikakoka. Do kakabuda mutrenji, daiti mutrenji mudrenage yemvura kakakura kachita kavanike kamstreet kid makazi vakanenge kanogara muna Daniel manje kakabuda mutrench imo ndo mandaiti mutrench town ko Hitler makazita sena ngobe Hitler anomziva Hitler ndiani adovizwa munere ivana Smith vane vamwaye vavo ndivavoka vachiva asichira parapa varongo vese vanonzwa ndi ya chakada kuita chindevere ndopakava chakatorwa pachindevere chira parapa saka varongo vese nokuti inonzi business language tata la faka lapa wazona makutowirana pabusiness ika wazona iya ndambobvunza na Ian Smith makamboona Sterek muno achitonga munhu kupi kwacho kuHatfield futhi ayiweni unoza I don't remember but I remember nokuthi ka pa Hatfield primary papa nana Ian 5 ya 7 nana Ian Rush urikuza akatambira Manchester na George uye best uya yes na Ian McLean Ian McLaughlin Ian McLeod na Ian anigo ya Ian Porterfield wakamusenza naye vanotoratidza kuti vane about 2 years younger than me 3 years now yes nevamwe uyu kocha uyo anenge akanyarara anenge akashatirwa ndikocha waiwe Mourinho uru Liverpool noti iwo ndovumwe wakaona vamwe vacho unoziva paipai parohwa matanga paive nematrakita vai Ferguson handiti pane matrakita ainzi Massey Ferguson eka ndo varungu vaive muno vese vari London ukaenda kuno kana Grand uya Grand unoziva kumbizo paipi kunonzi kwa Grand kuya ndiye Grand kari uko mahotera ndindakamupa handiti ane range nouko kunoitwa sugar brown ndakamuti unowana inonzi chikwe inokunda prazi inogona kuita as big as 10 maprazi inonzi chikwe ya ndindaka unoziva ndakapinda
ini zvanotaura zvinoitika kana penje ndindakaita yese kana nasa zvinoitika grandi wemutauraka ane futi regret ari related na bruku ane regret futi diane arona company anzi TNC wona ya unomuziya airport airport wo kona Harare drive na airport ya iye maze unozaka hatitani mbiri iye ukatadza kumuona Prince Charles Prince Charles unoza imbotarisa paya pachibviswa flag iye ndiye Chimoni waimdala because nyaya dzacho dzinoda kuti namezana mani makore mangani manje 66 1952 aiwa makaita ndatukuke mutukuzi muhombe kwandiri inongori base certificate ndomweyo muhombe kana 5 years kana kuti tadzidza pachikoro chimwe chete ari pamberi pamaclasses ndatiti ndiri mugrade 2 iye ari mu3 aive muhombe nana Edson Katibu nananiko isande marimo ndiyo ndandinaye muclass but aive muhombe misheke mudiko sande anga inanzvadzi yakayanzi Joyce saka mimi munotaura zvanhu zvebhora zvekuwingi bhora ndindakati former Dynamos ndindakaisa S form dzanga asingataure aitaure iye shaya maana shaya ndo ma-under 22 first team first team ndiana Fred Mukwesha handiti pamukwesha pakafiwa naniko manyangi neuyo aigara muna Sanyangani moyo kaita ainga anorwara uyo saka ndimaka saka Dynamos nokuti ini ndakati tichiona Mondoro neGaza ndobva ndati but inofanira kuita timu mani inoita league varungu vanga ine Kellis ichingotamba yekuti yamunoti social soccer yamunoda kufananidza nemabhozas wazona manje saka koyo